anonzwa ngavanzwa imiwo masoja imimi sunganai muri kuona pachipende yakakupai muri kushevhwa ndebvu kungazozima muna maoko ekuzvishevha ndebvu apa ndikureva kuti muri kurayirwa majenerari nemunhu amangatarisa mai mukaona povhu yezimbabwe yakuchema ichemere vamuri havazi kupenga mani vanava imi munobvawo kudzimba mani maita sekwemimi nzara imwe chete mungapuwa zvioko muhomwe marategwe kuitai seiko aimbopfekarera generation iri kuuya honde yatiri kuita ndekurwira pana asi kunyanyanyanya generation iri kutevera iyo zvatiri kudesi ndakaenda kuona ndichinofira imi ndakaenda kuona ndichinofira hana kuenda kunofira mai vangu kana baba vangu ndakanofira nyika ndakaenda nchiziva kuti kana ndikadzoka kwainzi kana kwanzi kusina mai kwai kusina mai hakuendewi ndukuzai uko gondoko bhutsu waona umwe ane size imwe yekunhonga wakunhonga bhutsu wava mbatya dzako dzakapfeka hadzigovewi asi anokwana unongotorewo kana iri sheti yangu opfeka kana ari bhutsu yake yachipfeka size 9 opfeka sunga bhandira tiendi vanatamba nehonde muzimbabwe ndiri kukuudzaini Mr. D hatidi kudaro hakuna kanda kuona kwanzi kunofira pati inonzi zanu hapana makakanda kuona inonofira imwe hamene mapati ekuzapu watiti no munhu akaenda kuti ndikunofira Zimbabwe ezvichokwadi vana vakafira Zimbabwe vana vanofira pati hakuna akafira zangu kana wati kwachi triple never vana vanofira kuti tisununguke sanga tisunungureike taudaza kusununguka that's because nemunhu one nezvigananga zvakezvi yovanganiko tovaskeiko ndatini imimi mapodcast acho imimi hanzi kutaura kukembi kumasoja ndakutaura imimi mapodcast acho makamutarisa imimi shoot him ndini Mr. D ndikuzvitaura nhasi and I'm declaring it today shoot him nangangu there mutarise ipapo handifuti munadzo muri kushandiswa mahara kaimi ndizvoka ndate muri kushandiswa mahara shoot him ndimi mangamutarisa kuti kwandiri kuita zve ndimi makamutarisa ipapapo soja riri kumakembu ipapo handi muri masoja futi ipapo ndimunonzika ndimunasi kuziva kaimi kudarika masoja ari kukembu tiratidze kuti kuziva kwenyu apa ndimuri chengeta benzi riri kuuraya nyika imi namadhiraivha acho zvese muno mudhiraivha imimi kana indake napiroti wacho anomudhiraivha muri mapenzi ngandiite piroti niye arimo ndoidonezani tofa tese I'm telling you but vana Zimbabwe ndozi Mr. D ndakuzai imimi makamutarisa imimi mapodcast ake imimi imama mstate house mani momo what for kana chef wacho unomubikira chiko mupeoka adle poison yacho sekupa kwari kuita vamwe poison yacho mupe iye ukanzwa kuti zvakuvava utota ko chef zvavava papiko kwengana nangobika semazuva ese zvafamba izvo zvatopera imimi makuka acho anomubikira imimi muisire poison iyoyo yari kuisira vamwe nembura dzake gazikayapa ndo zvenyu mambozvi indoda chinhu 1 isi Zimbabwe ngatite chinhu 1 isi mazimbabwe ngatite mazimbabwe mangani 1 tobatana nechinhu chimwe chete because chinangwa chedu is only 1
Chipinga, Karoi, whatever, Chiblawayo, Gweru, Harare, whatever, Chinoi, whatever. Imonga komana va 7 vakana vira pachipa kuchinoi va 7 ya makanda kuti mwana Peter Manyerere va vaipenga mimi. Alright, vanhu 7 vakatala hondo yakadini kusvika kuti vese vapere kushutiwa. 2 days vanhu 7 vaidonedza zvikopokopo. Vanhu 7 vaiza kuti patiri panapa tiri kufira pano atichadonesa. Vakadonesa. Hani mazuva aripo panapa. Zifesi magamba 7. Ekutanga kuzvinungura Zimbabwe. Ndo pakatangira hondo yedu mbuya nehanda apfuka kuti asvike. Asi nyika yakatanga kuita mavharu. Vana vangoti ini mwana asiuza ataenda kupi. Ng'ombe dzakasara dzidzeka uko. Asiuza kuti mwana aenda kupi. Mweya wambuya nehanda wakamuka mani. Ndokumuka kuri kuita mweya wambuya nehanda. Ndikuzai. Nyaya yangu iripi kuti kana vageza vakati please ndapota tisabuda tiende kumabasa. Vageza vapengeka. Isu tisu tingatotanga kupenga vageza asati vapenga. Saka tisingapengi ngatiteererei zvirikutaurwa nani navageza. Hondo chaperi ichongona nyoka yemabhunu vamuone semunhu wenyika mwane Zimbabwe. Vasambata rafu. Vakambata rafu ka vazive kuti rafu yeyo mangwana ichapfuka futi. Ngozi kuna hondo isingapereka. Handizvo. Right. Kune vanonzwa vanzwe. Ini mashoko kupatsanura chakushoko aundinetsa wone nakatsamwa ndinoputika ini Mr. D. Iyoya men kulendi vatumire vanzwe idzo mondi idzozedzo vandizo ndi Mr. D ari kutaura ndinozituka idzo mondi dzezano dzakauraya vapedza vanhu mani vanhu kusakatisa vachinodonedza vanhu kuembresi mani kunoisa muacid kuti hafi vaonekwa futi. Dai uriwo uri kukandwa muacid mangunzi haufi wakaonekwa futi unonzwa sei? Nguva iri kufamba asi hondo ndeyedu tinoihwina chete kusvika vachatana kubva kuna naita zamara kuti varipi ndiye Mnangagwa iye. Ngati kuti ndiye Mnangagwa. Ini kuti ana mweya weZimbabwe mbuya nehanda haana kusungirirwa izvozvo mani. Vakasungirirwa kuti nyika takasirwa nhaka yedu asi nhaka yacho takuita mafanika maputi kunga mangai. Chichocho Zimbabwe parugare charuka rugare charuka haina basa yekuti kwanza vakaziva wakaita sei. Munhu wese anofanira kuti agute. Kana wakaziva kubasa kwako asina kuziva anongoguta futi. Ndozvatodesu. Kana uri dhokuta rapa. Kana uri minista wechizvi wehealth yacho itaka kuti zvinhu zvacho zviite zvipatara zviite. Hone vakomana vari kuperera mumugwagwa. Ndozvinhu zvinane basa rese. Yo uri kufamba muchikopokopo. Chasara chikopo cho ngachimbodonha mani. Ndipei futi. Imimi mabodyguard. Imimi handakakupai gosi. Hana kukutarisai. Akupai gosi. Shoot him.
kana kungomuza ipapo kuti amudhara imbo bvai pachapa ende munomira pa. What do you want kusiya nyika or death? Muri 5 ipapo kana 6 ipapo imi manogara pafurani pa ndopaziva nepamuri kani ndopaziva momubvunza kuti mudhara mbusimungai pachapa mira yapa tasai kunoko. What do you want to surrender or death? Zatopera mukana akati wawawa shoot him akavuga mapa kuti oh very good chizuka apa ndiyo inonzi speaker yeZimbabwe chitaurira nyika kuti ndini ndonzi ED akusina ED feka ndava ED shkwe speaker yemukuru taurai kunyika ndi aine ndasarenda andichadi imimi vakomana imi muripo apa muri muchengete mi ndoda kuzana nemazita enyu futi ini Mr. D ani moita machisi 24 around kuchengeta benzi kuchengeta zigananga what for right ndataura vakangwara ngavachiita zvandataura imimi vari muZimba don't go out stay home zvakataurwa namudhara. Masoja garai kumakembi kwenyuko imo vanhu vechiporisa mika munongonzi fe futi muchenjeri futi mabhuruku ari kuvharuka nekuchovha bhasikoro iwewo muporisawo bandekumira muroti ndasvika makamira sei ndakamira sei haunondi nemota yangu chii chauda kundibvunza ndakamira sei ndechipi chii ndikubvunza chii chauda kundibvunza nemota yangu wandibvunza ndakamira sei kuita sei iwe wakamirira chii papo uri kutsvage pafurandi pangu chii charuda kuchemera dhora sure umwe ndakamubayira $2 ndikati wati dhora ndamubayira 2 ndikati rechi2 uchenjeri richakungwadza mangwana asiri mahara ini Mr. D anyway Mwari wedu ndiye anoziva ndiye watinaye muzara nhasi rakatikoshera izwa resimba rinoredza shungu rekurwa kurwa nepfungwa nemuromo pasina pfuti iye kana achinzwa dambudzo munanga ngaanzwisise kuti zvechokwadi apa ndashungurudza vana apa kuguta kwake nevananga vane chinizvi nemabrain maplan avanoita kana nana Chivhayo is going to up to an end. Ndikudara tatitambosangana takawanda kani vamoko apacha one day yekuti tamudangare why ngarivhuru gedhe iroro munoti why dzacho dzinotunga sei dzinongohedha kupera ukaedhawo negwaika unongodonha hapana ropa unongodonha chiti wafa waenda ngozi dziri kwavaruku dzavakasiya vaita kumatebherere nduku havadi kuzikadzirisa vanangozvita vatsvene pakuita seku vanobira mareji iyo vana Chigumba ivava zuva rinosvika fangai Kirisi Chigumba eka asambonamata achiti Mwari makanaka munondichengeta atoziva kuti Mwari vakanaka vari kumuchengetera mhosva yamangwana kuti achazomirira mhosva yake haazi kuchengeterwa mahara naMwari ari kuchengeterwa kunzi iwe uchamirira mhosva yako mhosva yako kana yapera game down vanganiko vese tinovaziva nemazita avo ese from A to Z ndavageza kakubvisa iwana hamuna mbopa mari isi mimi
ndati imimi muri kumuchengeta imwe mustate house imimi 24 hour makamutarisa. Yoti kana time kuti umbogara uiwane muripo mawazi mangani kuti mira chete wakamira wakamutarisa. Mudumba hamuna futi inzara asi futi unayo. Ina handipuwi chance yakadaro. Ndomfunza one time kuti mambo ini imbosimuka yapa mira yapa tarisai kunoku muruda kutonga nyika here kana muda rufu. 2 questions. Vamongole vachangwa ndopenga enga ndakuta vamwa kuti munhu uyu zakakwana ene hana fani papo. Game 2 silencer kwakutobuda zvangu paya paya vairi ngoti ndinhingi indatogadzira nyika. One munhu fura one time. One munhu anogadzira nyika Zimbabwe. Ndikuzai ivava vakatarisa munhu angagwa izvezvi so. Ndivo vanhu vane makey ekusunungura Zimbabwe. Mabodyguard ake akamutarisa waya ndivo vanhu vane key yekusunungura Zimbabwe. Andizoti vanosvikeini kuti anotanga ndiani. Tanga kaone bhagu zvinotopera. Kana ari ruling chero ichazotonga munhu iye anenge amuri yake anzi discharge. Kwene zvana mara vazvese uyu ndanonzi ari kubuda discharge mukoti kusipude mukoti kuti hana mhosva. Akaura zvigananda asunungura nyika ndehiro iye. Ende achazoverengwa mapepa kuti uyu munhu akakosha ndiye akashuta ID one time. Hazvina kuita kunana kabhiloko. Why not muZimbabwe? Ndati imimi makamutarise mimi shoot him straight man. Anyway, kune vanonzwa mashoko abva kuna Mr. D. Saka iwe Kulendi furidza zvifambe. Nyaya ipo ndekuti hakuna ari kufangwa kubuda panze achienda kupi kumabasa. Iyo basa racho riri kupi korona kufambira rokupei. Zvadeka enda munotengesa matomati zenyu muchimini. Asi tikanya kunzwa kuti futi ivo vanhu ivave kanzuro vari kuramba chikuteerera ika havati zii zvakanaka. Zvavo zvemayuthi awa tiri kuzvipedza manje so hakuna izvozvo. Ndini Mr. D. Well, Kulendi ndokutenda mfana neplatform yako because inondipa shungu kuti ndinzwisise kuti asi nyika yedu takamira sei. Andipanzisa asi shoko ranenda taura rimwayewo mbijana kwete kunyanyisa. Mbijana pashoma ipapo mwaya. Mr. D. Goodbye, have a good time. God bless. Amen.